I'm disappointed. Ndambofunga kuti varoyi vanongoroya hama dzavo nemaneiba nevangu. Kubisirwa kunogona kuita varoyi vanoroya Zimbabwe yese. Uyezve ndaifunga kuti varoyi vanokwira rusero. Kune varoyi vanogona kunoroya zvavo vachikwira ndege vari mafirst class voenda kunoroya. Tisadaro maZimbabweans, tatambura kwenguva yakawanda. Let's not do that. Ngatishandire pamwe chete, nyika yedu ibudirire, vana vedu vaite future. Chi